Zuro ndizuro Ketina aitaura zvaMadam Bose nhasi adecida kuti aiwa bodo iyi ari kuda kukumbira rugerero, so she has issued an apology kuMunetsiwa family, Madam Bose, Mofela naQueen of Peace. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. Musure mekutaura kuti Madam Bose ishamwari yakaipa zvachose, vakalikisa information surprise yekumaIjuju pamwechete nekuti Mofela vakamitisa Biwe Zhira kukatokonfirmwa kuti vanoziva ivo kuti Biwe Zhira akamitiswa naMofela, ende vachiti information iyi vakaipiwa naMadam Bose vazoona kuti aiwa izvi zvakanganisa ushamwari hwavo naMadam Bose, ndokubva vadecida kunyora ivo vachete. To the Munetsiwa family, Madam Bose and Mofela, I am writing this message to offer my sincerest and deepest apologies for the hurtful and damaging things I said. There is no excuse for my behavior, and I take full responsibility for my words and the pain they caused. I do not blame anyone or anything else. The fault is entirely my own. I truly value the relationships I have with you all, especially with Madam Bose, Mofu, and the Queen of Peace. The last thing I would ever want to do is harm those bonds, and I'm heartbroken that my actions have done just that. I hope you can find it in your hearts to forgive me. I know an apology is not enough to erase the damage, but I'm committed to earning back your trust and respect with the deepest regret and sorrow, KT. So, iyi ndo apology iri kubva kuna Keti Masomera. Vazhinji vanomutevera vanga vatoshamisika kuti ko Bitterness family yanga yakambomira wani naMadam Bose mazuva aBeyonce wekutemu, then all of a sudden zvachinja tatochinja side, vanhu vanga vakushamisika kuti kuzviri kufamba sei, nekuti Keti vamwe vari kuti aiwa kwakuchingoriwo kudhakwa veduwe nekungotaurisawo, but vese vari kufara zvikuru kuti at least we are back together, let peace lead, we are one family. Saka nai mama mainyepa here zvese zvamakataura, pashaya anopindura kuti zvese zvakataurwa zviya zvairatidza kuti zvinhu zviri authentic. Biwe Zhirawo achizosara ane mimba, Mofela vachienda kuGermany, vachizodzoka fesi yemwana ichimboita seiri kuvigwa, ndokubva mwana ambonzi aiwa ndewa Apostle Shoni, zvichichinja zvakadaro, asi zvazongoratidza kuti aiwa vati ivo she was lost in ashes when she said those words. But anyway, we listen, we don't judge. Mamoyo magona chekuita ndopange pasina, but some of us were already confused about the situation. I hope and pray they will forgive you and move on. Do mashoko evamwe avo vamwe vari kuti I think yatovavhara muromo, maybe mapiwa zvimari zvekuti muvhare muromo, hence the letter of apology. Hey, Morora secret wabva wavhara, deal done. But anyway, nyaya tanga tatoinzwa. Vamwe vakati, I just want to take a moment to commend you for your decision to apologize. It takes a lot of courage to recognize your mistakes, and everyone makes them from time to time. Learning from these experiences is what truly matters. Well done. Chirega kuramba uchitaurisa. Alright, so ndonyaya iripo iyi. Dee maindawo zvekuna Biwe Zhira vanokumbirawo ruregerero. Apa hatichazoti ruregerero rwangova rwokuti mugogona kutaudzana zvakanaka here naMadam Bose, asi chokwadi chiri chekungoti Biwe Zhira mwana ndowaMofela, kana kuti zviri kufamba sei. Nekuti Mofu vatoti vachatopostiwa about his marriage, nekuti vari kutofila kuti vachatonokorwa tsoka chaiko. Asi isusu tinodaka kuziva kuti zvii zviri kuitika kumamansion ari kuendei cheroja aya. But anyway guys, tisakangamwe kune premiere iri kubuda Lost in Ashes. Tisakangamwe, hatiregei kuruza focus yenyika, titarise kuLost in Ashes yamaititi. Zvimwe zvese zviri kuitika izvi aiwa ingori noise.